Don't muone munhu ari uku kweuyu uku. Because boundary ne dispute iri uku. Asi le uku harina dispute. Saka ndoti muinterview munhu wekupi ari uku boundary sina dispute. Because kuti uyu azouye pakati yakanga iri dispute yemunhu uyu nambuya uku. Concerning land ipi iwe. Saka munhu uyu must know kuti patatu kunetsa tendenserana kubva apa kusvika apa. Izvozvo ndozvichati pakuru yekuti boundary chaiyo reuyu neuyu ripa. Then sabhuku unofanira kunge ari newabanzi vakatenderedza. Titesa ne. Saka wakunoona kwa inspection piwa data netime. Aiwa, inopinda nembo iya pere kwakuya kuti inspection mupiwa date kwakuya date waone iwewe tienda hako yapa yapera inya uruse chipinda futi ndone mwe kugoya mahembe ndichi saka ko uyu ndi sakagara mubasa asi hausiwo kutaura pabasa iyi ndechiyashigara pasi ndingati sheke ndakamutora kana singakanganisi tsuro zvichiburikidza nekuwirirana ndichiti ndiwane nenini. Saka sheke zvakagaita pamba pangu ini ndakatora mudzimai newana ndikaenda nawo kubasa. Saka atori wari kumbaronzera. Saka pamba pangu pakasara pasina munhu. Saka pakasara pasina munhu ndakazopazira. Ndapazirwa zvakaita kuti ndizotsvage munhu anogara panzvimbo. Ndatsvaga munhu anogara panzvimbo ndakangobvunzawo mari sezvo ndingoyange nguva pfupi ndichidzoka nguva pfupi ndidzoka. Ndapano wakanditi pane mukomana aripo. Mukomana uyu mukomana zera rakanaka zvekuti kana panzvimbo anogona kuchengeta. Ndipo ndakashedza sheke. Shinge Sherifton akauya atataurirana. Sherifton ndine nzvimbo ndine pamba pangu. Pamba pangu apa 1 hapana huku, 2 hapana mombe, 3 hapana kana mbudzi, 4 kana imbwa chacha hapana imbwa. Saka chibvumirano ndichida kuti ndipinde newe ndechekuti ndinoda kuti pamba pangu pange pachingozivikanwa kuti parikugara munhu. Kana zvazivikanwa kudaro kuti parikugara munhu, then iwewe une mukana wekuti unomuka kana kubvira kupinda basa mutii, uchingomuka makuseni uchienda zvako koshanda mutii. 2 kana uchida panapa ndine minda yekurima unogona kurima zvako chikafu. 3 ndine michero iri panzvimbo. Saka zvese izvo unenge uchigona unenge wakugara semwana wangu. Azvo svikira Sherifton tawira kudaro kwacho ikoko takagara sure takarisa zvakanaka. Ndakazosvika papoint yekuti Sherifton akanga akupedza chemo chekuti nokuti achitanga ndakapa mari yakananga isiri kumabhondi kana kuti chii achaziva kuti yanga iri chii. Ndaimupa mari ndaimupa iyo ndaionawo here. Ndakabva kumudza kuti ndichakubhadhara zvichienderana nemagonere ndinoita, asi pana pari muchero uye hakusi kuti ndine basa rinokuti unomukira uchiti urumukira pabasa rangu, unomuka uchinoita zvako majutis ako. Asi panapa ndikuda kuti unouya uchibira mapoto angu kana mukicheni mangu kana mabedroom mangu zvese midziyo unoshandisa zvangu, asi zvadarozvo unomuka zvako uchienda kozviitira zvaunozviitira unzo. Asi akazoti ndipota ichiomerwa dzimwe dzenguva ndipo ndakatanga kumupawo as allowance. Ndakaishandisa iri allowance kwete munhu. Zvadaro izvozvo Sherifton akatarisana shuwa tabvumirana izvaita Sherifton panyaya iripo ndekuti ndaitumira maalawance ashingi achina kana mwedzi 1 ndakajamba zvisina kujamba mwedzi 1 washingi. Izvozvi kuuya kwataita izvozvi pautanga kugara matare namukoma wacho nenyaya dzamukoma wacho
Shelton izvozvi abva apanduka kwandiri, hatichahidzani naShelton. Izvo ndikutotaura kudai handisi kugara pamba pangu. Shingi akuti ndakasvika nemusi wechipiri masichiki, ndasvika chipiri, ndichingosvika akatanga kundibvunza zvakawanda. Ndikati achimbomira Shingi doko kudii ndombozorora. Zvadaro izvozvo ndiri kumusangana naSamuel wangu ari pamisto. Shingi akangotenderwa bhakiya dho repamba munda toisa midziyo yandabva nayo yekuti ndiyo ndoshandisa nembatya dzangu dzese. Ndakatora almost nge 4-5 days ndikupfeka trouser nochiti akakira zvidziyo zvangu. Ndozosvika one day aripo. Ino Shingi zvobva wakira ndikeke dho ruti ndinopindawo nepapi ndomune zvidziyo zvangu. Shingi uya uyu kukangodoka chete, hapana chituko chinonzi chituko chaakasiya kuchituka inini Shingi uyu. Pese pazvekuti dai kuti ndiri munhu anoda kutsama, dai pamwe nyaya yekuti uri polisi, asi ndaingopindura izwi rongoti Shingi handisida kupindura newe. Ndichingodaro every now and then Shingi handisida kupindura newe. Ndikangosvika ipapo hondo, iwewe une mari yako yakawanda, iwewe chichi hachita zvakawanda. Mari zvino handisi kugona mupapa kupinda mupapa akundidzika pamba. Makadzingwa pamba penyu? Ndakadzingwa pamba pangu nemushandi. Ngemushandi. Ndamira pamberi pedare mamudasa. Zvese ndiri chokwadi. Ndikanyimba chabatwa nemhuri. Mwari ndibatsirawo. Ndikumbira kupupura pamagara anoita nemurume uyu. Kudzinga munhu. Ayo ina anodzinga munhu. Zita rinonzi Shelton. Shelton Toro. Shelton Toro. Ndirimwe futi. Ndirimwe futi. Murume uyu ndine Kumbumira kuita emotional. Taura nyaya yeupindo zvatiri kupinda chete. ndosakada kutaura. Dzikamisana yako. Tambura dzikamisana yako. Tambura muchanda munhu wedu zvizviri zvitakusvika tori time nenyaya iyi tori time iwe wakura utaura kuti wakutadza kupinda pamba pavo nenyaya yekuti wakukiya musha wavo, saka uri kuita sei? Wakura wakanisarenda muna August 2026. Munhu wandakuona akuona nezvangu ndikuyu. Pindura tu. Pamba pawana wadzinga. August 2026. 2025 gora pera. Tasvika pa. 2025 gora pera. Wababa wachinisarendera. Wari kusarenda kuti Shingi chisenza nemukomana uyu ndakuita zvekumarondera kubasa. Uyu ndo pakati ndipa project yake yakandipa. Awachibva tochiona zvekudii zvekuita. Chigara panapa inini ndakuona nana uyu ndandaenda kutopiwa naye mari. Awa wakapesera ndipa mari muna August. Mkomari anosikhemi kana kuti John. Yakosi. another way urutaura kuti here muridzi wemushandi uyu ndiakati musoona nana uyu ndiye muridzi wemushandi uyo ndiye saka sewa kurespecta uri unongetsa uyo urovharira muridzi wemusha ovhurira rojari musha yemunhu uri ukema zuva alright chitaura saka problem yako ndeuidii andisizivi kuti uya kutaura kuti ukema munhu egagarikiya iwe pamba pasi pako iyi yacho ndeyedu mukomeri 1 tokusesa tese inopindwa iki 1 inopindwa pato 1 saka uzoti yake ndikuti mnarege yaniki yake kanani 1 iwe wakuna manani 1 waura kanani 1 kanani 1 murungu auya uri upindiko handisi woti yo kwari kuenda rwako chibarabada chako kuenda nekimo we muridzi wemuchakagara asikachinjembe asikachiti iwe paufunga kudzoka kumbodzo ndizvo kana panodaro imidzidzo vanhu vasudii
ende kusaurira kuripo ndekuti munhu umwe naumwe nganange kwani iwe ipa munhu maki yake handiti iwewo kana zvebasa zvisaiti enda kumba kwenyu wopa uyu makiyani ake wochisara achitai zvaari kuita wapapani kana kutsvaga umwe munhu otsvaga chii pane kuti iwe utoti nenyaya yekuti hawane mafungiro ako wakuti iwe haune zvaunondiita kana zvinoka mudzosere chii maki yake iye uchiona zvamaki yake nemusha wake maki yacho unawo here iwe wotuta zvako iwe wotuta zvako winomba kwani wako wosiya munhu musha wake mupe maki yake wazvizwa handifuni pane chinomonetsa why uyu munhu avharamba ari kurespekta isitiri kechitaura zvese atera pamunhu zvamuvira sei ndoitwa John Kemish Nyabutsi. Taurisai. Ndoitwa John Kemish Nyabutsi. Ndiri mukorore wa Sanyabutsi. Nyabutsi. Saka si abotera mukorore ndoita wapo. Nditorere dambudziko mbera ndatoita kutoti kana naso uyu mukomana uyu. Kana ndikataura naye pafoni andichagoni kutaura naye pa. Akutondoverride wakana inini opachangu. Ndakatomubvunza wandikati wewe sei uchitaro baba wangu. Wakuita sekunge inini ndikupa influence yekuti pandikira baba wangu. Of which hour ndo baba wangu. Ndivandine respect yese kwa wari. Of which Jesu ndikuita kumbawo. Ndine project yemabanana. Baba wangu awa. Ndiwo kandipa duty yekuti ndine kuita zvandakaita ndikuita inini. Of which it was a credit kwandiri nini kuti baba wangu aigara chingoku shanga kumba ukufungene zvako. Kumba ukufungene zvako. Ndosaka ndakapezera kuti ndasvika taitsende kuti ndakasvika kuita project yandakuita yemabanana kumbawo. Of which takaita handover took over yakanaka kubva kuna baba wangu ndichiranga kushanda mukomana uyu. Asi pandakatanga kushanda naye zvakanaka. But now zvese zvachinja. Zvachinja kabhozi pamushai kuva pamurika. Warutoti ile India. Ndosaka ora pauri kuendera uchibva wachibhuya uri kuuya. Saka kwa wakazvitarisa warutoti pamuri ndepa. Ende kana mutorona kuuya kosenza baba ndima katodzi. Bwana ajenda yatoenda mudzimu. Ndakatanga ndakataura naye umukomana uyu. Ndakapota iwe yanapedza ngwamba sabu mundeni. waripo. Ari kusabu. Waripo. Sumukaisa. Sabu, auya ina kutitotaura nezvekuti. Ndikutobva panapa sabu. Izvozvo. Chive maenda kuna nemukomana. Pakaukwa maki. Mwama pawakura maki yao. Wananga kwake. If you owe him anything, chive mamupa zvinhu zvake. Kamune mari yake whatever. Mupei. Kana pasina, munhu kuziva. Kana pasina abadi. Asi kana zviripo, mupe zvinhu zvake. Saka ndingataura izvozvi haana kubhadhara mari yedare. Watofosa kutoti ndobhadharire ndini. Saka mari iyo iri kumbira kuti tikawadetsera kuti atibhadhare. No, hazvina kabodu. Imimi pay yake mavakambo. Pay yakaripuwa nemukomana. Munobvisa unoanda mupesa. Nemwedzi wakapera ndakamupa. Asi ndiri prepared kuti mwedzi unowu izve so ndambopera asi chibva yemabvisa $20 pane mwedzi $50 yake ndichamupa kupera kwemwedzi. Asi pari zvino so deep sealed tatopedza nyaya. Ndomba mari yake mwedzi wese pari zvino so. chibva mari yamudhara 20 mumudhara mari yake 20 uyu mumba balance yake moenda kubva mugara dzakanaka. Motsvaga umwe mushandi kana muda mumashandi. Ndakuona issue yenyu yakupotana zokuwadza issue yenyu kuri penyaya yerent yamukunetsana ndokwaari kubva nyaya idzi. Saka chienda mogara zvakanaka. Pana mbuya wasumudza mungoro waukamawo ndiani mbweni mbuya sumukai
Ndingasungira nyaya yedini Essence Chisero. Ndinatete ane vazukuru avo. Sorry, andizwa Essence Bay matichi. Essence Chisero. Muri yo kwa Nyabudzere. Muri yo kwa Nyabudzere. Aiwa ndiriwe kwaChirungu ndakamira vazukuru kwaChirungu. Muri Mbuya. Ndiri kwa Chirungu. Kwa Chirungu. Tikuda wana Chirungu ina na Nyabudzere. Hapana wewe. Thank you. Tete akangasi. Ini ndozieni mama ndiri muzukuru wambuya ndindakakura nambuya wakakurira kwasekuru saka makurire atakaita nambuya mbuya akakura achinditaurira kuti inini kana ndikazofa ndine mhuri iri musango sanyambutswakaya pano wakanditi ndiri kudawo bekugara makenesi ndiye akatoganira ndinga ndamboramba asi chakazoitika kuti ndiende sanyambutswakaramba achindifosa asi kundifosa kwakaita sanyambutswa wakazondipa mombe ndikaenda kumunda uko ndikavachekera pandakavachekera pataenda nambuya nemidonzvo yake miviri tikasvika kumunda akati hona musazorasike muganhu ndakati nyabutsi sima migamu nyabutsi zveshuwa akasima migamu iri line up kubva kumusoro kusvika kubizi ndo pane migamu akati kubva kuseri kwemigamu ndo kuchazogara muzukuru wangu handino ndisamero here kana kuti ndiruka Jose anogara pamba ndikati alright zvakanaka mbuya tibva tagara maipa akashaya muna 2000 mbuya akabva atita tigare bati enda kona mani kichanirwe ndiwo wabva pana pakugara pasi munin'ina wavo enda wadaidze wauye pano kufa hakuzikanwi nekwamwari wana wangu ndo wandiuchema ndakabara mukomana umwe akabarawo wakomana wake watatu saka wanawo kana ndafa ndo wandoda kuti vazogare pai mushamungu saka miganho yeminda yangu ndinoda kuti hama dzangu dziziwe dzizofambe newana wangu poshuwa ndakatanga kubira kuna mbuya maniki ndiva ndati mbuya mazina gogo uyai pano mbuya wakabva wauya wakazira gogo ndakapangidza muzukuru uyu waita mudiki ndisati muzofambe nasamero naruka naJose muwapangidze mugano ndikabva ati mbuya basimuka vazatopangidza kuenda mautotanga ndipe munhu ndatopedzako zvakanaka asi ndakutanga kuda kutoita imwe Tanga pacho. madoa ndikutandifika ndandatongokungulidzamo zvakanaka kuti wakomana uri kuiko mwarakidza mamiri akaita zvinhu then you make a decision but zvamwada kutanga unotaura kashiri kaungane kautanga kupuruka kuzoredi zvamuri kutaura inini nezvataura nemukomana Zvakusiyana. Pakabuda munhu. imi makutaura nenyaya kuti pakabuda munhu saka ndapakabuda munhu it means kuti murume waya neentitlement kuchii asi mirai mirai usandataura kuti musatauriseva mukomana wepasumuka ati munhu akaenda kumurakidza mugano ndibaba wake mukomana paasumukawo ati munhu akaenda kumurakidza mugano ndibaba wake abva kutauni imi maakusumuka maakuti ndini namai avo takaenda tawakopana inini ndakatumwa unodaidza gogo saka uri kunyepa ndiani pakati penyu newakomana ingozvitora mune wakomana unyepa ndiani imimi newakomana uri kunyepa ndiani Bondimuruta. ndimutaura isi hapana arunyepa wari kunyepa because mukomana ati akamurakidza munda baundari ndibaba wake abva kwamutari ndozvataura mukomana Mbuya ngashayenda. iwewe wati owe mbuya ngari kugadzira sei ikandikutaurire chinhu wani musauye munomu muchiita zvokuti ndinyepera ina handisina munonyepera and I don't want people who craft tumastories tusina basa ndichitwa kana munhu waonea munomutaura chokwadi usandi wasted time munozoya don't waste our time kana kuuya makaronga ronga kuti
chichazodai isusu hatirongeri kuda mukatirongera tokubatai munozoita izvo zvondo zvandisikarizvo because I was thinking kuti maimimi dai mamakateerera dare dai tichese muno mudai mangoti mukomana wefu apedza kutaura vanhu vapedza kutaura tichiendai kuground vakomana vangu kuground handiti mazonotaura zvomuda kutaura kubi kuground handiti makanyanya but mavhuma kuti titori munomu macho handiti mavhama totanga kuchinjinura kutoratidza kuti imimi wacho nevakomana wavo zvamunoziva zvakatosiyana because mira shamwari iwewe watiwe baba wako mbuya afa baba wako iwewe achibva kwaMutare ndiye akauya akanokurakidza mugano ukatomukwidzana nababa wako iwewe uchiti baba sei makandiisa kupi kure musina kutisowa padhuze pamakaisa vamwe pamusha mukuru ndotaura izvi zvaunotaura kuti munhu but mutete wako akundidegara nambuya ndikataurwa masikireti ese arikutaura akakurakidzai mundandea gogo wakaratidza isusu nagogo apo wachiti unozomuona wana imimi wamazonakidza hani isusu wakaratidzwa nasekuru handiti isusu kwanzikana handiti kuti vana vangu wazonetsewe uyu muzukuru ndati uyu azviintrodusa pakati ndini muzukuru ndini ndaigara nambuya unozwa hatina kuzvidisputa izvo anditi mbuya wakati hauzivi zvinoitika chii mangwana ndine wazukuru wangu wari musango ndakabereka mwanakomana 1 iye akaberekawo vana vakomana 3 ndiri kuda kuti vana vakomana 3 ndiwo wachazogara baba ndaodaidze munin'ina wangu mai katagarisa pasa ndikutaurirei nikukurakidzai chii mugano ukati iwe imi uya ndiwo wakamuudza kuti makamuri kudaidzwa nani nambuya hanzi tinokurakidzei mugano nani nanyabu azani nachimumbwe ndizvo nanyabudze handiti tikaenda kumugano tikaona nyabudze akasima migamu kunosvika kupi kurwisi zvikazi kuseri kwemigamu ndiko kuchazogara chii wazukuru wako handizivi kuti uchagara uko ndisamerere kana kutiruka handizvo zvamataura ndosaka ndachibvunza kuti saka akanorakidza vakomana mugano ndiya vakomana vakaratidzwa mugano nababa vavo asi imini takanzi chizwa ika imimi mbuya agarai pasi ndimi kana mabvuma kuti mukomana yakaratidzwa mugano nababa wake it means kuti imimi ndimi makuda kundinyepera chigarai pasi hamuzivi chii munasonyara mundosimuka mindi vakomana vari kuuya kuti ku-inspection then after that report touya tokupai chii tokupai judgment mopiwa date hamuna time 500 ndine nyaya ndinayo pamusoro pomukomana wayo mukomana wayo is a bit violent izvabama tati shamwari iwe shamwari uchibva pano enda unopa uyu makii epamba iwe wobvisa chii saka ukaisa zviita izvo zvizvo tinoita zvitozi kuti ukombai saka enda woite zvitadii right next case